Nedare tinokuchingamidza izvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyayangu makavika chitupa changu. Saka murume wangu iye akaenda ku Poland. Haatomborina more than 4 months kubva zvakaenda ku Poland. Saka asati ava stable enough uye zvekare asati ava nenzirawo dzekuti ndinge ndichizomuteverawo ku Poland ikoko, but takati soon enough my wife. Zvino mukoma murume asati aenda ku Poland akabva azondibvisa ku South Africa. He was a truck driver ku South Africa, but ainge tichigara ku South Africa. Ndokubva azondiunza kumba, but akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichigara nevabereki vake, because ini naye takatengawo imba mutown kumusha tainge tisati tavaka, because iye akati kumusha ndidi kuvaka, ndoda kungovakira mutown. Saka akaramba so mukoma kutauni uku pari zvino kuri kugara bamunini munengina wemurume wangu. So iye akati unofanira kungogara nevabereki vangu kusvika wazouya kuno ku Poland. Pfungo dzekuti ndinge ndichimuchita mukoma murume ndainge ndisitomborina, but inini nemurume zvatanga tichiita pose apa ndezvekuti tinopota tichiita ma video call, then tichifadzana iye achizviitawo chimandara maoko neniwo ndichizviita kuno, tichiita kuti tinge tichimbopedza nyota mbichana. Saka mukoma ndakabva ndazongotanga kungofletawo noumwe murume. Saka murume uyu atori kure because iye ari kuAmerica. So inini nemurume uyu there is no way yekuti tinokwanisa kuzoonana. So it was just flirting. Takangosanganawo pane rimwe group ndokubva ndatanga kutaura naye, because most of the times murume anenge ari busy achimhanyidzana nendima. Saka paya pandinenge ndichingofila lonely ndainge ndangozvikudza kuti ndongofleta hangu. So ndichifleta kudaro chandainge ndisingazivi ndechekuti vatezvara vangu ivo vane mushonga wekufembera. Saka one day vakabva vazoti muroora ndivigirewo mvura apa ivo vamwe nevangu vainge vasipo. So ndakati ndaenda paya ndichinovapa mvura, vakabva vazonditi ako iwe uri kumborarama neiko. Ndokubva ndati handisi kunzwisisa mubvunzo wenyu baba. Vakabva vati vai ivo vanoda kuti vange vachipinda neni machira. Ndakabva ndaramba ndikabva ndavatuka. Saka vakabva vazondidana zvekare vakabva vati muroora ndoda kuti unge uchiuya nemvura. Ndokubva ndaenda nemvura paya ndakatsamwa. Ndopa vakabva vazondiudza kuti unozviziva here kuti inini ndine nyora dzekufembera. Ende vakabva vatoti vanotoziva kunyangwe zita nesainemu yemurume uyo wandiri kufleta naye pa WhatsApp. Saka ndakabva ndavakumbira ruregerero. Zvino ivo mukoma nashi vari kunditi kana ukaramba kurara neni ndikuda kuudza mwana wangu, uye zvekare ndinobva ndamupa nezita rechikomba chako ichocho. Saka ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndoita sei? Ndobvuma here kungopinda navatezvara vangu mumachira ndinge ndichikwanisa kuva nyaradza, and at the same time ndokutopedzwawo nyota kwandinenge ndichitoita ikoko nababa vake? Zviri nani ndezvipiko naive dare kuti ndinge ndichiita izvi zvekufleta pa WhatsApp kana kuti ndongopedzwa nyota nababa vake? I am confused. I am nowhere. Ivo vakangondipa mazuva mashomanana vakati I want you to think about it. Ende ivo vanotofembera mukoma. Nyora idzodzo dzekufembera vakatondiratidza. Nyora idzi vakadzitemererwa pachipfuwa chavo apa. Nyora idzi dzinokwana idzo kuita 6. Saka vakandeti kunyangwe ukada kuhurira mwana wangu ndinotozviziva kuti wava kuda kumuhurira. So please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe nema ideas. Hei vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi vatezvara vangu vakanditi sezvo iwewe uine nzara yebonde chimera ndinge ndichingokupa so that usazohurira mwana wangu. Akomana zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa kani pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Iniwo pandaigara kuEpworth ndakabva ndazopiwa ganda reshato noumwe murume. Murume uyu ainge achibva kuMalawi. Saka wainge uri mushonga wekuti ndinge ndichibata hove. Since pango yacho iyo tainge tichiita zvepoaching. Saka mundara iyeye ndiye akatondidzidzisawo
kuita zvepoaching mazwa acho iwayo ndainge ndichishanda ku GMB ndokubva ndazo rohwa ne retrenchment saka ndakabva ndazo shaya kuti ndoita sei apa mukadzi wangu panguva yacho iyo ainge aine kamwana kacheche so mukoma ndakambozama kuti ndinge ndichihadira asi zuva iroro mukoma handiri kanganwe pandakazoenda pamba pake mudhara uyo ndichikumbira kuti ange achingondibatsira musi wacho iwoyo mudzimai wangu ainge achirwara apa mukaka wainge wavakuita sekunge wainge wava kunogoma nenzara because tainge tatova nemazuva maviri tisingachikekana anything so mukoma ndakati ndasvika paya ndokubva ndatanga kumuchemera mudhara uya kutoburitsa misozi chaiyo ndokubva ati ainge andinzwira tsitsi akabva azondipa mari mari yaakandipa yainge iri $5 akabva anditi ndinge ndichienda kunotengera mukadzi wangu zvokudya ndakabva ndaenda paya ndokubva ndanotenga kauvuka tsunami zvose ndakangotenga tuma tsunami chete ndokubva azonditi ndaifanda kuti ndinge ndichizodzoka pamba pake later on saka mudhara uya uya akabva achizobuda neni ndokubva taenda manje tichizonopocha hove saka ndainge ndava kuti kana tikapocha hove mukadzi wanguwo aifamba nekoko akasenga bucket rinenge rakazara nehove mumusoro achitengesa saka upenyu hwedu mukoma wakabva kwatoshanduka tainge tava kutokwanisa kutotenga chikafu saka mudhara uya akabva azotanga kurwara zvino akati arwara akabva ati nganangu kurwara kwandaita uko ndatova pedyo nekufa apa hama dzangu kumalawi uko adzitozvizivi kuti ndarwara because kana foni mundara wacho ainge asitomborina ndakatombomubvunza kuti saka hama dzacho tingadzizivisa sei hama dzenyu but akabva ati zvinotoda inini ndichitovazivisa saka mundara uyu akazoshaika zvake but asati ashaika mundara uyu akabva azondiburitsira rimwe bag saka bag iri rainge riri hombe zimonaki abva anditi kubva zvandakatanga kupinda muzimu ndo mune mishonga yacho iyoyo yandaishandisa akatanga kushanda mumaprazi ndokubva achizotanga manje kuita zvekupocha hove saka akabva azondipa mushonga uya uya but mudhara uyu paakashaika mukoma takatongomuviga pasitomborina kana hama yake sezvo ainge ari mubva kure but vamwe vose atina kumbogara tavaudza ini nemudzimai wangu kuti tine bag iro ratakapiwa nemudhara uyu saka patakazotendeuka tava kuenda kupentecostal ndobva takabva tazoendesa zvinhu zviya kwavamufundisi vamufundisi vakabva vazopisa zvinhu zviya zviya apa tainge tisingatombozivi kuti mushonga uyu wakapanduka because vana vedu vainge vachingorarwa nayo nyoka iyi vana vedu vasikana vatakazvara vaingorarwa nayo saka mukunotaura navo vana vedu ivo vanoti nyoka iyi yakavatangirira kubva vachitori vana vadiki saka vana vangu vasikana vatokura umwe wacho ndiye ane 20 umwe wacho ndiye ane 15 then mudiki wacho ndiye ane 12 years saka uya uya mukuru wacho first born akatobva ku marriage mukoma akatobva ku marriage this was last year nekuda kwehurwere hwake iniwo nemudzimai wangu tatosvikawo pakutoneta nekufamba ende taneta mukoma kose kwatiri kungoenda tiri kungoudzwa kuti tiri kufanira kuti tinge tichiuya nebhegi iroro nekuti ibhegi reurombwa saka zvinhu zvacho zviri kufanira kuti zvinge zvichiraswa nenzira dzakanaka but mukoma nashi takatongoenda nezvinhu izvi kuna pasta vakabva vazvipisa saka ng'anga iyo yakatombotibatsira yakabva yati kana pasina zvinhu izvozvo handikwanise kukubatsirai hanzi nyoka iyi pacho pataifungidzira kuti yakapiswa hanzi aina kupiswa isusu mumaziso medu taiona zvinhu izvi zvichipiswa but nyoka yacho hanzi yakatiza saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira pakadaiso ndingaita sei apa kuti tinge tichienda kuna vamufundisi ini mukoma ndinonzwa ndichizvinyarira zvinhu izvi zvakaitikira kuzim but now nemudzimai wangu tiri kuno kusouth africa apa kuno kwacho kusouth africa mukoma tatova maelders nekuda kwekutiwo takabva tazongoita mari ende chechi yedu kana ukagara waita mari unozotongogumisidzira waitwa elder saka tinonzwa tichizvinyarira kuti tinge tichidzokera zvekare kuvakuru vechechi tobva tavaudza kuti takaenda kung'anga uye kung'anga kwatakaenda tiri kuudzwa kuti bhegi iroro ratakaenda naro kumba kwapasta rikabva rapisiwa zvinhu izvozvo zviri kudiwa nai tingapafambisawo sei tiri kutotsvakawo maideas tichange tichizoteverawo mucomment section inini nemudzimai wangu hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo kuna elder avo please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakangoma hazvo vedu weyo
apa anzi ndiri elder kuchurch apa tinoenda kunganga tichinovunzira saka tukutsuka kuti begging ngaruye tikwanise kuparadza chikwambo ichi apa anzi mwana ari kurwara yeya pakaipa zvakangoma azvovedwe regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamera siku dai anzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu ndaidanana noumwe murume wandainge ndisingadi ndikabva ndamutadzisa kuenda kurufu rwamai vake nekuti ndaitya kuti aizondiramba sezvo ndainge ndiri mukuru kwaari inini nemurume uyo takasanganawo mainge muri mugore ra2020 ndopatakasangana at that time mukoma ndainge ndatova nemakore kubva zvandainge ndakauya muno South Africa because ndakauya muno South Africa muna 2010 and by that time ndainge ndatogara nevarume vanokwana ivo kuita 3 saka iye mukoma ndakangoti pakangondipfimba ndikabva ndatoona kuti uyu mwana mudiki kwandiri ndikabva ndaona kuti sezvo ndainge ndine program dzangu dzandainge ndinadzo ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbofana sokuchaya mapoto nemurume anenge ari mudiki kwandiri knowing kuti hapana panga zombondiudzira zvekuita ipapo mukoma ndainge ndichita zvandainge ndichida but mukoma chinondirwadza ndechekuti amai vake pavakashaika at that time mumba mainge muine mari apa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumusha ndikabva ndakaukilita ndikabva ndati oh damn it mari iyi kana munhu uyu akagara aenda kumusha mari yose inobva yapera inini kana kuenda kumusha kwacho handizombowani mari yekuenda kumusha apa vana vangu ndainge ndavasuwa sei naamai vangu ndikabva ndatoti plani pano ndeyekuti munhu uyu ndirikufanira kuti ndinge ndichimurambidza saka sezvo ndainge ndagara ndakambotukana nedzimwe hanzvadzi dzake ndakabva ndatomuudza kuti kumusha kwacho tirikufanira kuti tinge tichienda tose akabva abvuma mangwana acho mukoma ndakabva ndangomuka ndichichema ndichimuudza kuti ndainge ndisingade kuti tinge tichienda kumusha akabva anditiko indava ndakabva ndamuudza kuti ndaitya kuti kana tikaenda kumusha hanzvadzi dzake dzaizondirova because tainge takatukana too bad pa WhatsApp saka iye mukoma akabva ati hazviite shamwari ndeamai vangu vanofanira kuti vange vachizovigwa ndiripo mukoma munhu wangu ndainge ndichimuziva kuti kana ndikamubata pakati nepakati anobva arelaxa ipo paya mukoma akati achingomuka ndokubva ndati komuri kuda kuendepi akabva ati ndikufunga kuti ndinge ndichigeza so that tinge tichienda kumusha ndikati chimbodzokai mumachira tinge tichitaura akati munhu adzoka mumachira ndini uyo mukoma ndigotanga kuromensa munhu wangu ndakamuromensa mukoma hapana kana pandisina kana kumbomukisa kuti by the time patakapedza tose takabva tarara aingoti akangomuka chete even pandainge ndava kufila kuti hazvichandinakidzi but ndakatoona kutoti munhu uyu ndofanira kutoti ndinge ndichingoramba ndichingomupa kudzamara tichizoudzwa kuti amai vavigwa patakazoudzwa kuti vainge vatovigwa ndikabva ndati shaone kuti tava kutongotambisa mari ndokubva ndamuchinjira ndikabva ndatanga kupopota ndikabva ndati zviri nani kuti tinge tichizoenda kumanyaradzo hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu avo mucomment section yo zvazvakangoma hazvo vedu we ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu mucomment section regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu nai zvinoita here kuti unge uchiudza hama dzako kuti mukadzi wako unosuspecta kuti anoroya so mukoma inini nemukadzi wangu hatitomborina kana time yakareba kubva zvatakatanga kugara tose saka chinhu chandakatanga kunotisa ndechekuti kubva zvandakatanga kugara naye hope dzandinorota dzinotyisa mukoma ende ndinotomurota mudzimai wangu pandinomurota all the times ndinomurota iye anenge achifamba achibva kumakuva saka ndinobva ndamubvunza kuti konaiwe kouri kubvepi iye anobva anditi ndirikubva kumakuva murume wangu ndirikubva kunoshava saka ndinobva ndamuti naiwe ko kumakuva kunganzi ndirikubva kunoshava here iye anobva azongonyangarika saka ndo hope idzodzo dzandakatanga kurota pandakatanga kugara naye dzimwe hope zvekare dzandinorota ndinowanzokurota ndichitoudzwa kuti tarira pakati nepakati ucha
wona chakati. Saka mukoma like izvezvi ndakarota vamwe sekuru vangu, sekuru baba vakabereka baba vangu but vakasoshaika patainge tichiri vana vadiki. Saka sekuru ava mukoma vakauya kwandiri vakabva vazondiudza kuti muzvikuru ndikuda kuti unge uchizotarisa pasi pembedha after 3 days. Ndakabva ndazomirira 3 days dziya ndokubva ndazodongorera pasi pembedha patainge tava kuenda kunorara iye mudzimai wangu ainge abuda hake panze. Ndikabva ndaona kuti pasi pembedha painge paine mbiya yainge iripo. Saka sekuru vakandiudza kuti ndaisafanira kuti ndige ndichizomuvhunza ndokubva ndaregedza kumuvhunza ndikaita sekunge painge pasitomborina kana chandainge ndamboona. So mukoma usiku hwacho ihwohwo mudzimai wangu akangoita usiku hwose akangogara ndichiti ndikamuka paya ndikamubvunza kuti ko hamusi kurara here aibva ati ha handina kana hope mba muno mumuri kurema handina kana hope. Mangwana acho makuseni inio ndakazononoka kumuka because sekuru vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizokasika kumuka but akabva azonditangira kumuka ndokubva ndazodongorera pasi pembedha ndichiita sekunge ndainge ndichitsvaka butsi yangu ndikabva ndaona kuti pasi pembedha painge pasisina mbiya iya. Iye akabva atondibvunza kuti ah kasi pane chamakaisa here pasi pembedha. Saka handizivi kuti zvinoita here kuti hama dzangu ndinge ndichidzudza kuti I suspect kuti mudzimai wangu iye anoroya kana kuti zvimwe zvacho hazvitaurwi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi zvinoita here kuti ndinge ndichiudza hama dzangu kuti mukadzi wangu I suspect kuti anoroya uye kana ndikasaudza hama dzangu whom am I supposed to tell? Yo zvakangoma hazvo veduwe.